The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord. Let's stand and read the word. Just verse 1, 3, 2, go. The hand of the Lord came upon me, brought me out in the spirit of the Lord, and may God bless the reading of His word. Nasi andinayo andinakuya ne sermon. And today we are not here for anything else. This is a resurrection event. But this is a resurrection event. Unozviziva pakafiwa. Resurrection haitaurwe pane vanhu vapenyu. Resurrection inotaurwa pane zvinhu zvakafa. Saka zvandiri kungozama kutsanangura ndezvekuti service yanhasi, it's a resurrection event. Yakuti kune zvinhu nevanhu vakafirwa kana kuti vane zvinhu zvakafa zviri kuzomutswa nhasi. Ndava iye is the resurrector. Kureva kuti kana tauya panzvimbo ina the resurrector, hakuna ane chidhodha mudhara chakauraya marriage yako chinoramba chichirarama. I wish I had the people here today. Adina basa nekuti chichaora, chichaparara, chichakafa mulife yako today. Listen, kune masande ekuti Mwari anoti comfort. Koita masande ekuti God will make us to confront certain things. This is not a Sunday to comfort. This is a Sunday where you are going to rise up. Oh my God. Isaiah chapter 60 verse number 1. The Bible says, arise, shine. Kureva kuti kushine akusikwe vanhu vakarara. Mwari kana vakuti arise and shine. Shining part ndevakasumuka. Ndiani kwari kuti ndakasimuka. Ndasimuka, I am ready to shine. You are the one I'm talking about. I came here to announce somebody into your new season of glory. I came here to announce somebody into your new season to shine. Andina basa kuti wakaroiwa, wakakuroya vachakuna wakushaina. Andina basa kuti wakaramba, wakakuramba vachakuna wakushaina. Wenda wakapfa hanzi mai murambiwa, ndavanzwa vachitaura vadedzera muno. Ndakushandura zita renyu, hamuchanzi murambiwa. Ndava kana makanzi murambiwa zviri kureva kuti mune chakafa. Kubva nhasi makunzi mai mudiwa. Wezvangu zvandiri kunzwa panapa, ndiri kuona mwana achikwatanurwa pakanamirwa. Makanamirwa. Ukada kubata ichi unoona chinoramba. Ukada kuda iso zvinoramba. There is a limitation that is upon you. Chese chakaparara. Today we must respond to the voice of God. I decree and I declare, you are rising up. You are rising up. Take this. If you are here, situation yako ichine pause. Kana uri pano une situation ichiri kufema, you are in the wrong place. Pano ndiri kutenda kuti pane vanhu vane ma situation afa asingachafemi. Anda masundaga, because chinonzi resurrection chinotanga kana pane chinhu chafa kwete chichiri kufema. Labasotapa. Ndiri kutaura ipapa panesta kuna ane marriage isingachafemi kuri kuti yakaparara urimo but haumo. Oh, mameno sana. Hakuna hapana pari business risingachafemi urimo but haumo. Am I talking to somebody here? Do you want to tumahuri na Jehovah? Zanzi ngarimuke business iroro. Ezekiel 37 verse number 1. The hand of the Lord came upon me. Reshonari nodichi ruoko rwa Mwari rwakawe unereshonera. Isa reshona. Ruoko rwa Jehovah rwakanga ruri pamusoro pangu. Pamusoro pani? Tatu pamusoro pangu. Uye akandibudisa nomweya wa Jehovah. Akandiisa pakati pomupata wakanga uzere mapfupa. Mwari vasati vamutsa chakafa, vanotora muprofita vomuendesa kunzvimbo ine marangwanda.
Saka hakuna resurrection inouya kana muprofita asina kutoenda kune marangwanda. Saka yandafambira panapa ndinoda kutoenda kwa muzokomba. Ndiri muno mutsanza guru. You are not hearing what I'm saying. Ndiri kuda kutoenda kwa murambinda. Kunyanga kwakaterera. Pakaroverwa hoko. Wakati waurorwe. Wakarovera hoko. Wakati vana vako vanoita marombe. Ndiri kuenda kwa zvakatangira. And we destroy it by the power of the Holy Ghost. Satan hana chinhu chaaka inventa. Satan hana kucreata. Satan is a copycat. Anokopera zvese zvakaitwa naMwari. Omanipulata zvosanda kusaidi kwake. Watch this. Bhaibheri rikuti ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu rukandibuditsa nomweya. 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 Itoti nomweya. Ezekiel akabuditswa nomweya. Varoyi vanoita sei kana vachiroya? Munoti varoyi vanopinda nepa Evan. Havapindi neapa. Vanopinda nemumweya mausingaoni. Power racho unaro but now ndekuti hauna information yekuziya kuti kana ndisina kupinda realm ndinoita sei. Shamwari ndo atafambira pano. Uchati kana watsikirirwa. Ndiri kutikira pano. Apedza kukutsikirira. Uchabuda nomweya womuteera kumba kwake. Achirara wotsikirirawo. Fire for fire. Power for power. Mwari wako kuendesa mureum. Ezekiel akaprofita, but asati aprofita akaenda kunzvimbo isina kujairika inorambwa. God does not anoint tourists. God does not anoint tourists. Tourists ndo vanobva nzvimbo dzakasiyana siyana vaya vachiuya munyika menyu muZimbabwe kuenda kuVictoria Falls votora mafoto. Those are tourists. God does not anoint tourists. He anoints witnesses. He anoints witnesses. Saka pano andina kutariswa nematourists. Kana uri tourist takutokupa citizenship. You are no longer a tourist. You are now a witness of what God can do. You are now a witness of what God can change. Am I preaching to somebody here? If you are a witness, God is anointing you today. Ezekiel anakunzwa zvepata akaendako. Saka zvinoreva kuti kana uchiroiwa level rako repamweya idoko. Ayo evangeli ya Kristu Jesu yandikuparidza. Haisi heresi. Ndati kana uchiroiwa. Ndikuda munhu ari kuramba kuti munga chokwadi chako nondodzaiwa kuti unotsimbirirwa nekamwana kari paapprentice yekuroya. Vari kudzidzira vari kuita mapracticals pauri. Wotodzoka wopuwa certificate rekuti rine madistinctions. Vadzidzira pauri. The devil is a liar. Nasi uno. Ndoda kuti Mwari vabreed magandakori emadzimai evarume. Vanoti kana mwana akatsikirwa akarwara ndifoneri pastor. Ndinomuka ndoleya mahands ndodeclare kuti iwe mweya wetsvina buda ibva pamwana wangu. Mu-ICU kapinda mu-ICU mune ma-machines nevashandi vanoshandamo. Mu-ICU iwadi revanhu vanenge vakunzi havasi kufema. They are close to death. Very, very critical. But what iyoyo inova active nekuda kwevanhu vanenge vachiuyamo vari critical. Imagine iwewe. That's why you are being attacked, because in the realms of the spirit you are critical. In the realms munyika dzomweya uri pakoma. Saka zvinoreva izvo kuti maiwe zvangu. Zvinoreva kuti kutori nemachechi ari ma-ICU. Ari critical. You are not going to be critical in the name of Jesus. From today, I declare you are now a warrior. One about verse 2. Mwari vanobva vabvunza Ezekiel kuti mabhonzo aya anorarama here. Ezekiel anobva ati Mwari ndimunoziva.
Mwari vanobvunza mibvunzo iri impossible. Oh. Anoti imi Mwari ndimunoita sei? Asi ndiye abvunzwa. Kureva kuti kana usina zvokutaura, dzosera maiki kuna muridzi. Ndandega inini panapa inini. When you don't have anything to say, give back the microphone to God. Because Ezekiel kuti imimi ndimi munoziva. Anobva anzi porofita kumabhonzo. Announce namata. Iwewe ndikakuti unoza maiwe zvangu maita nyamwari we. The problem is, look at me, every one of you. The problem is, uri kunamata zvawanzi taura. Prayer talks to God, but prophecy talks to situations. Saka chiregedza kudzorera Mwari kuti unamate zvavakutitaura iwewe. Saka ndosaka wakanonoka kubuda musituation yauri. Mwari wakakuti taura, iwe uri busy kunamata. There's a difference there. No man. No. Pane zvisingadi kunamatwa. Zokunofugama pana poridza mmere. Stop being emotional. God is saying, my daughter, my son, prophesy. Business irikaramba kufamba, profita. Ritaurire. When you do that, you are exercising authority yaunayo in Christ Jesus. The Bible says the power that raised Jesus from the dead lives inside of me. Kureva kuti kana akamutsa vakafa ndinaro simba, kana akaprofita ndinoprofitawo. This is too deep. Stop praying when God says speak. Faith is not denying that the bones are dry, but faith is believing that God is still speaking. In that situation, unofanira kusimudza kutenda kwekuziva kuti Mwari achiri kutaura newe. Zvaakudza kuti ita, taura woita. Wochema uri kubuda musodzi, Mwari anenge achiti naye Mwari we. Mwari wadi kutaura mwanangu, ndava simba racho ndakupa. Enda paverse 7. I have given you the power. Nasi uri kubva pano waakuzviziva kuti unaro. Utori naro, and that power is going to be activated today. Saka ndakaprofita sezvandakarayirwa. Dambudziko nderekuti hamuteereri. Zvamakarayirwa hamusi kutaura. Nenyaya futi iyoyo. Saka ndakaprofita sezvandakarayirwa, zvino ndakati ndichiprofita. Inzwa. Kwakava nomumvumo nokurira kwaiti kweche. Uye mapfupa akaswededzana, bvupa nebvupa. Ukaona noise yakunzwika mukuverenga, noise yanga iripo yanga isina kumira mushe. Nekuda kwekuti murume wadini waprofita. Alabasanda nasi ndauya kuzoprofita. Uchanzwa ruzha. Ipapa maiwe maita yenyu Mwari we. Izvo kune vatori situation iri kutoita noise. Ukaona une any situation iri kurwadza, zviri kureva kuti situation yako ine noise. Ukasvika pari kuitwa construction baba, pane noise inenge iripo. Makazotaura musuno mamukauya apa and God spoke to me. Ndikanyarara zvangu zi maemero zvamaitsanangura zveconstruction, mukati paconstruction pane noise, and God spoke to me and he said construction kana paine noise zviri kureva kuti pane chiri kuvakwa. Kana construction pachiita noise zviri kureva kuti pane chiri kuitwa sei. Saka kana situation yako izvezvi ine noise, pane zviri kuitwa sei. Anonzi porofita kumapfupa ndokubva paita rusha kuti kweche bvupa richienda pachiiwe papfupa, ndebvu dzichienda panzvimbo, nzeve chienda panzvimbo, nekuda kwekuti kwaitwa sei, kwaprofitwa. My God, resurrection chinotanga isi resurrection, chinotanga in noise.
ndandega muno. Resurrection inouya but chinotanga rusha. I prophesy. Ndoda kuti kuitike rusha izvezvi. Ngakuitike rusha. Ngakuitike rusha izvezvi. Vakabirwa mari ngadzidzoke panzvimbo. Vakabirwa marriage ngaidzoke panzvimbo. Vakabirwa mari ngadzidzoke panzvimbo. Vakatorerwa utano ngaudzoke panzvimbo. I prophesy in the name of Jesus. Chese chakafa ngachichimuka. Chese chakaparara ngachichimuka. In the name of Jesus. Bosimuka uite rusha kuna Jesu. Ita rusha. Ndatiita ise. Ndatisimukai. Mozoita rusha. Kuna agara. This is how you are not receiving. You don't follow instructions. Sit down. You don't follow instructions. Minana yakavanzwa muma instructions. Vakakomberedza Jeru zvikanzi kuti ridonheri vanhu ngavaite rusha. Dai vakati toda kuitire chiru zvichitire vanhu noise. Risina kukoromoka. Jericho rinokoromoka nekuti waita noise. So on every noise ziva kuti pane something significant that wants to happen to your life. I decree and I declare to you, you are coming out of that predicament in the name of Jesus. John 11:39. Yeah. John 11:39. Are you there now? Akati bvisai ibwe Marita hanzvadzi yomurume akanga afa akati asika ishe pari zvino ava kunhuhwa nokuti atowana mazuva arimo. Asi kudhauta kuti Jesu anogona kuita munani. But chaari concerned nacho ndechekuti manonoka. Zvekuti Jesu zvinogona kuita. Anayo belief nekutotenda kuti zvinogona kuita, but chiri mumind yake ndechekuti Jesu manonoka. Kusvika kune vakatozonyora nziyo. Anzi Jesu anzi chiko haifa Lazaro Maria zache akomana ere. Izvi kuzimpreza mutorika izvi. Condemned. Discord iri very legendary. Saka Martha chaari kuneseka nacho achisi kuti Jesu anogona kumutsa, but chiri kumunetsa ndechekuti manonoka. Because afa ane Mungu arimo. Saka ari kutonhuhwa. Listen to me. Jesus is not intimidated by how long that thing is tied. Because akakasika aigona kumutsa, aigona maiwe zvangu, maiwe inzwa. Listen. Jesu wakanonoka because dai akakasika ainamatira munhu ari kurwara. Jesu dai akakasika kuenda kunonamatira Lazaro because akaudzwa Lazaro achirwara. Aisasvika achinonamatira munhu afa. Saka maizoziva Jesu Jesus the healer, not the resurrector. Saka paasvika apa ari kusvika achida kuti aratidze umwe uJesu wamusingazive, because makangodzwa kuti anosunidza mapofu anofambisa zvirema. Akati no, there is another side of me. I want these people to know. I want them to know that I am Jesus the resurrector. I came to talk to somebody here today. Jesus the resurrector has come kumutsa zvaparara mulife yako. Jesu anomutsa auya to wake up every dead thing in your life. Am I preaching to somebody here? Une marriage yaparara yakafa, une business rakafa, une vana vakatorwa nemutoriro, kwese kuparara. But Jesus is here to raise it up. Jesus is here to raise it up. Jesu anosvika pano umwe mwana zvikanzi uyu mwana haana kufa uyu akarara, ndokubva vamuseka. Because when faith speaks, logic mocks. Jesu ari kuona munhu afa akamuka akarara, but vanhu vari kuona munhu akafa.
but iye ari kusvika achitaura kuti uyu mwana uyu haana kufa akarara. Ndokuseka. Faith is saying things that people around you will doubt. Vanoti unopenga. When faith is speaking, ordinary people, they will laugh at you. Usina form 4, usina grade 7. Usina grade 7, usina chinu. Mwari vanokuitisa mari isina zira newe. Wakarambwa nehama vakanzi una chaunobata chinoendeka. Jesus is ready to change your life. Ndakamuona achichinja upenyu hwevanhu ini Mwari uyu. He is ready to lift you. God allowed it to die because he had intentions of raising it up again. Ukaona vadzitendera kuti zviparare, vane intention yekuzvimutsa. Today, ndikutotaura nemunhu akatorambwa pana pene. Ndikutaura nemunhu ari kutoti anditombozivi kuti life yangu ichazovei. Ndikutaura nemunhu ari kuti ndakutodzokera mashure pakunamata. But God is saying this is your season and your time. Oh my God. Lazarus, come forth. Imagine kuti urusvika pane rufu iwewe. Wasvika wobva wati, bvisa ichi. Kana usati wamborohwa. Kana unotanga kuudzwa kunzi zvinoyera zvamakuita izvi. Zvinoyera izvi. But when faith is speaking, logic mocks. Anoti Lazarus, come forth. Buddha. Lazarus, come forth. Ndiri kunamatira mumwe munhu panapa. Wakuenda level rekuti usina unotenda Mwari. Uchidya nemunyevhe kwete nokuti ndo wauri kuda, nokuti ndo uripo, unotenda Mwari. It's a level and a maturity in the things of God. Baba takamborohwa nenhamo pajoni apa nemufesi wangu. Namo in a foreign land. Panobvunza kuti ndine one day ndakambodembera kuti Mwari wewe mandisireko kana kuzvambarira ndichiridza mere kuti ndioneyo. Not even one day. Saka ndiri kutotaura neumwe munhu atori musituation pamwe yatatitori. But we are no longer there. Vanhu vachikutumira mameseji, mai wewe muri kundiropafadza. Usina chinhu. Do you know the pain yekuti there is impact in other people's lives that God is using you? But iwo wacho uri kuona kuti anditorina kana nekudya atina kandina uyo nyasha akanonoka kuenda kuchikoro nekuda kwekushayiwa mari. Saka unachanonzwa kuti situation yangu yazonyanya kuita sei. I know it. Ndoziva zvekurarira orange. Iwo wanonoka kutodya wobva watodenha nyongo dziya. Wozvambarira apa una kana mari yema-MMT. I know it all. Kuti life inotomboma zvokuti madzangu kani mimi mari anoshandura uyo. Ndiri kutarisa kune munhu izvezvi akusimudzwa naMwari. Ndiri kutarisa, handiri kuparidzira munhu inini ane situation yaari kuti anditombozivi kuti zvichazovei kana panapa. Anditorera mari yerent mwedzi wapera uyu. But ndauya kuzokutaurira kuti God can change your life. And God is going to change your life today, not tomorrow. Today, Jesus is changing your life. Jesu anozvipedza zvese. Jesu anozvipedza zvese. Tell your neighbor, my brother, my sister, my mother, my father, God is changing your life today. God is changing your life today. Kana Jesu akumutsa zvinhu, anozoti varume bvisai dombo iri. Haasi kushanda ari one. Wherever God is resurrecting things in your life, anoshanda nemunhu, anoshanda newe. So you have to decide that you want this thing to rise. Ndine vanhu vadecida kutouya panapa wadecida nditi chitendera Mwari kuti achimutsa chinhu ichocho newe. Akakuti sunda dombo, sunda izvezvi. Are you hearing what I'm saying here?
Tauda tonamata so. Ndokusunda dombo kwatiri kutoita. Tikatotanga kunamata, takutosunda dombo. He's working with you. Kana wasunda dombo iye uzotaura shoko. Chiri mukati choresponda. Alama sanda bakata. Jesu anose mudzama wako obva ati Mwari munosindidzwa. Lazarus, come forth. Ari kutora mweya achiisa mubwiro. Ndawo ndo mune munhu akafa. Listen to me. Unogona kusimba but uri mutumbi. You need the breath of God to come and make you alive. Kune vanhu vari kurarama but muri mitumbi akafa. Allow the Holy Spirit to breathe His breath upon you. In the name of Jesus. Are you ready to pray today? We are ready to pray. God is going to work with you. In the mighty name of Jesus. God is ready to work with you. In the name of Jesus. I decree and I declare to you. I want you to stand up on your feet. I want to make declarations. And then we pray. Make sure you receive every declaration. And then we pray. Remember, are you hearing me? I decree and I declare. The grave is not your address. Oh yes. Your past is not your position. Amen. Your past is not your prison. Amen. Zakafa zakumuka. Oh yes. Zakabiwa zakutsoka. What died is about to resurrect. What stood is about to march. What was dead is now hearing the voice of the Lord. I receive. And it is coming back to life. Every stone is rolling away. Oh yes. Every delay is turning to glory. Oh yes. In the name of Jesus. Everything that was dry, oh yes, it is coming back to life. I receive. I receive. I receive. Marriage gaira pikeyo. I receive. Maringa dzoreretswa. I receive. Vana ngavadzorerwavo. Oh yes. Vana ngavaroorwavo. I receive. I declare resurrection. I receive. Lift up your voice and begin to pray. Pauri kunamata uri kusunda dombo. Uri kusunda dombo. Uri kusunda dombo. La